Iyewoti, Mufaro uchauya mangwanani. Wakapona kangane, Mwari anoziva zviri mukati. Ndiye anoziva zvese. Regai ndimirire pano ndozoresa malyrics. Hello guys. Nhasi ndoda kutaura pamusoro Mr. OK. Takura nesong yake nyowani ine video inonzi Mufaro. Ndisati ndapinda munyaya yangu guys, ndinoti kana wanga usati wasubscribe to this channel, please subscribe and click a notification bell. Kuitira panouya nezvinyowani musadarikirwa guys. Pane chinhu wani chandafarira pasong iyi inonzi Mufaro. Vaimbi veda vanoimbawo zvimwe zvavanoimba zviya. But havakangani kuti kudenga kuna Mwari. Havakangani kuti kuna Musiki. Iyi song it's like a prayer. Vanhu tiri kushanda zviya kushandira upenyu hwedu kuti hunge hwakanaka. Kuhasila kudii, kubata zvinhu zvakatinya, zvinhu zvakapresa semamiriro azvikaita. Saka iyi apa prayer. Ende munoziva chibhayibheri rinoti hanzi joy comes in the morning. Hanzi mufaro unouya mangwanani. Ndozviri kureva pasong iyi. Kuti guys, chero zvinhu zvakaoma sei, zvakapresa sei, usagive up. Iva nehope yekuti zvinhu zvinonaka chete. Mwari achashandura mamiriro ezvinhu. Ndozviri kuenderana nesong yaTakura iyo inonzi Mufaro. Hanzi mufaro uchauya mangwanani. Ndangofarira hangu message yachona iyoyi. Kuti guys kune vamwe vari kunze uko vari kuita zvavari kuita guys. Musaneta, rambai makashinga. Kana uchihasela uchiita yaunoita, ramba wakashinga. Ende uchinamata kuna Mwari. Namata kuna Mwari. Kuti Mwari vativharurire masuo eupenyu hwakanaka. Vashandure mamiriro ezvinhu munyika. Tinoziva pamumageto zvinhu hazvina kumira mushe. Hakuna mabasa, hakuna ekutamba. But tingotsvaka ekuita iwewe chete. Uramba wakatarira kuna Musiki. Kuti Mwari tioneiwo, titarireiwo. Inzwaiwo minamato yedu. Nezvatinoshuwira mukati meupenyu hwedu. Mwari ngavanzwe zvatinochemera. Ndiyo message yandauya nayo kubudikidza nesong yaTakura inonzi Mufaro. Hama ngatisarasa tariro. Ngatisarasa tariro. Ngatirambei takashinga guys. Zvinhu hazvirambi zvakangodaro. Urwere haurambi huriko. Chirwere chekorona hachirambi chiriko. Ngatingosiyirai kuna Mwari nekunamata kuna Mwari. Zvinhu hazvirambi zvakatiomera semaomero azvikatiita right now. Mwari vachashandura upenyu. Mufaro uchauya. Mufaro uchauya mangwanani. Saka guys, please musaneta. Musarasa tariro. Ndo chandangouya nacho guys. Song yatovapo nevidhio yachona. Saka itsvakei, downloadai paYouTube, iripo paYouTube paTakura. Pese social media, platform akasiyana. Yavapo song iyi. Thank you guys. Kana wanga usati wasubscribe, please subscribe and click a notification bell. Itra latest zvakuya. Musajambiwa, musadarikirwa. Thank you guys. Blessed.